Selibingelela muli eZimbabwe namhlanje ngelinye ilanga selamukela ke kuhlelo lethu la namhlanje sisemudzi anda Nyamkhoho endaweni yobukhosi ngihamba lo shumba lapha elamigama ngingothandiwa kuthama uMandlovu wenu ospecial Makadiko nainzo tinofara makadi shumba aiwa shumba iri kudzova zvayo tinote kusangana kwatiri kuita kamuri yeZimbabwe Mandlovu ataura kare kuti nhasi rari mwezuva nauyu yatunza pani ino nzvimbo ka nderufu rwa former chief Nyamkhoho. Tikati chief Nyamkhoho vamwe vanozofungidzira varipo yezvinezvi pana baba vacho vaivepo vashayika havana kuvigwa nenzira dzinotarisirwa kuchivanhu pakaitwa shortcut 1 2 vachizofukunurwa kuti paitwe chezvo zvinodikanwa vakaonekwa vasisina mitezo yavo yemiri yese iri pamwe chete yanga isisipo zvinoshamisa zvinorwadza mimwe mitezo vanhu vangazofungidza kuti whole border mimwe mitezo yavo yanga isisipo ndizvozvo zvinoshamisa zvinorwadza zvacho zvakaitika kutiwe inkosi yabhubha sihlangana ngokuthi sikhulume ngokufa kwangikhona okwayenzakalayo ithe isifile kwayenzwa ishortcut akuzange kwalandelwa isintu sokungcwaba inkosi ngakho ke kuthiwe yathi singcwatshiwe ngemva kokuthi kwenze ishortcut baqala futhi njalo ukuvula ingcwaba lakhe bamthola engela ezinye izitho zakhe zomzimba ezinye zangikhona asithi zonke zikhona ezimbalo eziqanjiweyo ukuthi zazingekho ndisho chirongwa chatati tikupeka muri yeZimbabwe rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba uMandlovu wenu ospecial senguva dzese tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Kaziwa muri yeZimbabwe ini ndini Eric Nyikayaramba kurukota guru ra Nyamkhoho ndakatanga kutonga na Nyamkhoho mbune iwo wamapereke wakazorwara tichiona kuti wamapereke wari kurwara nokukanganisa kwanga wakiita pakutonga pakutaura nyaya zvese takazviona kuti waakurwara takazogara pasi ini nomwana wawo nowamwe wedzinza tikati baba wanorwara todii vanhu tikabvumirana tikatenderana tese wedzinza kuti aiwa ngatimbowamisei baba tipinze mwana waafane kubata zvakaitika for sure baba ndakataura nawo ndini mbune baba makura munenge maakurwara zvatafunga isisi wana wenyu tafunga kuti mumbodrope paumambo hatisi kukubisai pachigaro chenyu ai munonga mulipo asi toda kuti mumbomire pakutonga mwana wenyu atore masimba baba wakandibvunza kuti ndizvo maronga here mazvironga nani tikati aiwa taronga tiri wedzinza tese dzinza wana wangu kana pakadaro maita munondizolodza baba foshuwa akabvuma mwana ndiye akatora chigaro chababa kusvikana nhasi mwana ari kutonga baba takazoona muning'ini acho yachindiudza baba wanenge wasiri kunzwa zvakanaka wakambokwesherana namai nini mwana achida kuti awatore awaendese kuhospitali but mai nini wairamba kuti handisi kuda kuti murume wanga aende kuhospitali kusvika wazorwara baba muning'ini acho yachindiudza ndofunga panapa wakada kurowana iye nanyepanai wasangana pano ndakawadziva kuti hazvidaro pakufa kwababa chishamiso chakaitikana rundu ndiye akazouya kuzondiudza kuti baba washaya panzvimbo yekuti inini ndii ndaenda kuna rundu ndomuudza kana kuti taenda kuna bambo wedu Katanda ndiye tomuudza kuti Katanda baba wamakolomo ako makolomuka Katanda ndiye aizoziva kuudza wamwe wake zvese izvi hazvina kuitikana letisei takazoona rundu auya pano nanyepanai kunditaura kuti baba washaya iwe ndiwo wani uri kundiudza akati ndiri mwana wamukoma wamapereke komuning'ina alipi rukariro akati ina handisi kuziva tiri kuzama foni dzake hasi kuzikana kuti ari kupi tiri pakati pokutaura foshuwa rukariro akasvika havana kukwazisana zvakanaka zvakaziva zvemvenge
apo akanga anogadzirira kuti tiende kwa Zimbiro. Ine ndikabvunza kuti kwa Zimbiro kwatiri kuenda handigoni kuenda mwana asipo mulidzi wamapereke. Mapereke mwana wake ndiye anofanira kutitungamirira isisu. Isitotera mushure memapereke but zvese izvo hazvina kuitikana. Anga akutungamira ndirundu. Iye ali bambo wengawe. Ndiye akanga akutungamira pa nzvimbo ya mambo. Panzvimbo yekuti isisu wedzinza tisaifanira kutungamira totaurira bambo kuti ndio zviri kuitikana. Asi zvose izvo hazvina kuitikana. Hapano ipa kuigwa mapereke. Isu tatikalindira kuti chanza shoko rokuti mapereke ari kuigwa. Asi hatina kuzviona. Takazongonza kuti mapereke awigwa. Kupi? Anzambeni kumakomoko. Takazotaurira wakomana umuno wanofudza mombe neni ndaifudza mombe. Ndikawauza kuti no, wakomana tiunza kuti baba wakawigwa kumakomoko. Anenge aona pakacherwa ngawe achindiudza. Pocho hapana kupera idei. Mukomana muningino wangu pamusoro apa. Akauya achinditaura kuti mukomana ndaona pakawigwa baba. Wapaona sei? Ndaona mombe, ndangachifudza mombe. Pano rukuwa kunodzika kune dhamu kwa Chiseroko. Mombe yaiyambuka ichienda uko. Akaidzora katatu. Kechina ndipo ikabva yatenderera kwakawigwa baba. Hewo ndio zvandaona. Ndaona pane pakabikirwa sadza, pane migoti kutaura kuti walipo. Hewo fushwa takaenda inini ndakaenda nomuningina yeyo. Takapaona. Ndikati ndigoni kuitei kupaona ndiri ndega ndikazoudza muningina. Rukaliro akauya pano. Tikatorana tikaenda. Tikasvika tikaona fushwa kuti ndipo pana baba. Tapaona muningina. Todi Rukaliro akati ini handisi kuziva kutofambisa sei. Imi ndimi munoziva. Ndikati zvatapaona so tofanira kutaurani kwa mapisaunga wakarorwa mapereke kuna amai wamapereke. Wasekuru wamapereke. Wasekuru wamapereke ndiwo anozotipa nzira yekufamba naye. For sure takaenda patsika. Tikawaona tikawataurira wakauya pano tikaita zvose zvinodikana. Tikaenda namapisaunga. Amapisaunga wakachema zvinobvisa tsitsi. Wakati mwanangu kana uri mwana wamapereke muka ndini sekuru wako. Asi hapana chatakaona. Tikazogadzira ini na Roki. Ndikati no Rukaliro. Baba wako wakawigwa ini baba waigara wachinditaura kuti kana ndawigwa ndoda kuenda kungawe. Tadi kuti tichage maitiro ekuti titore baba wauye kuno. Nini akati zvokubata ndio zvisipo. Chimbondimirirai mukoma. Foshua akabatanidza. Zvikaitika. Akauya tikatsikana. Tikadaidzwa kwa mapisaunga wakauya. Takienda. Takasvika Foshua kumakomo kumsoro uko. Ndiko wanga wakawigwa. Wakawigwa pasina zvokuti dai kaita 5 years pasina kucherwa. Ndofunga dai pasingaboneka kuti panoguwa. Right, takasvika ikoko. Ukwakatsunya hatina kuauza. Takangoudza ukuno. Takaenda. Takabva panapa kuma past 3. Tikazosvika ikoko kuma 4. Past 4. Tikazotanga kuchera. Takasvika tikawataurira baba. Tauya nasekuru wamapisaunga. Tati tukuendese Ngawe kwamakataura. Toda kuti muende Ngawe baba. Hatisi kuda kuona chinotivhundutsa munzira. Hatisi kuda kuona kuti mota izonzi mota yafa. Hatisi kuda. Kana muchida kuti muende Ngawe baba tauya kukutorai. Ndini ndakutaura inini. Roka akauyawo akataura saizvo zvakati baba. Mukomo wataura wati tikuda kuenda kumusha. Hatisi kuda kuona chinotinetsa. Foshua takasimuka kuma 7 kusango ikoko. Tikauya nawo tikasvika tikawachengetedza munzira yakanaka ichiwano. Zvatakavafukunura baba takaona vasina mapatsi emiri wawo. Wanga wakafugwa nejira dema musoro wese kusvika kumakumbo. Takabvisa zvese wakadzi wemhondoro ndiwo waiita isaizvozvo. Wakabisa zvose tikakatanura wakasara nebhachi. Kwesoko wanga wasina takaona miri wawo isina kukwana. Nzewe wanga wasina. Bvudzi wanga wageriwa futi. Baba wanga wasikageriwa bvudzi. Asi takaona bvudzi ragerwa. Nei chimwe. Wanga wasina kuwaita zvatinoita chiwano. Wanga wakatukanidza maoko wakadai so wakarara. But kwedu tinodai muhorara. Saka takauya nawo tikaita chiwano. Kubva apa takawiga baba. Atitaona chimwe chiro chiri kutinetsa. Ndisikazivo iye Lundu kana kuti akazonzwawo kuti changamiro wafukurwa wakumusha. Apa hatisati taonana na Lundu. Isi takangozviita kuti tidzinza kuti baba waigara wachiti ndienda Ngawe. Dai wakanga wasingade baba kuuya kuno kwatakavaisa. Dai taona zvinhu zvinotinetsa. Asi kubva ipo paina nhasi hapana chiri kutinetsa. Takabatana nomuning'ina tiri kutonga zvakanaka tisikazive kuti Lundu achaita sei noumambo hwake hwokuti ndini bambo. Tiri pamutoko akanzi bambo. Ini ndini ndaifanira kusimuka.
rundu ndi bambo wengawe afane kusimuka pana mapereke but iye ndiye akasimuka akataura zvose zvakaitikana. Chakati shamisa ndochokuti wanga waine pamba futi baba wakapfekedzwa pamba right. Pamba iyoyo yanga iri kudzira zvinhu zvawakacheka mapatsi yawo. Saka zvose izvo zvitakangodzorera zvese takangozvisiwo taisa mugomba imomo tikawatengera fuko nyowani tikawatengera bhokisi nyowani tikauya nawo tikawaviga zvakanaka asi havana kuenda vaine bhokisi. Munongoziva madzimambo havaende vari mubhokisi vanongoenda vari mumagombezi avo. Ndizvo zvatakaita kuna mambo Nyamukuhu. Saka nanhasi mwana wacho ari kubatira chigaro chababa hatichazivi kuti zvichafamba sei asi nhasi ringonziwo tina mambo Nyamukuhu nesu tiri kudarira kuti ndiye mambo achatonga ingawa. Ndokufamba kwakaita kufa kwakaita baba. Muna kunyatsotitsanangurira mapatsi aiva asipo ndapi napi? Endanokuya mapatsi miri wawo wese wapa panga pasina nenzeve yanga isipo. Muromo ine sokuona kwangu ndakaona samazina anga ari pachena ndofunga muromo wanga wakachekwa futi. Saka mapatsi awo miri wawo chaiwo unonzi miri murume panga pasisina. Hatina kuziva kuti wakazviisa kupi. Saka tiri kuedza kuti tidaidze rundu tibvunze rundu haasi kuda kuuya kuti tizobvunze kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei. Nyepano yacho haachauyawo kwatiri kuti tinzwe kuti zvakafamba sei kuigwa kwakaita baba. Iye ndiye aizviita bambo here kuti munhu anoigwa pasina dzinza here hazviite. Saka dzinza ndiye akanga ari nyepana here. Nyepana yacho tofanira kutotaura wakuru wake kuti takuenda kuiga baba. Zvino kana akaviga ari ega zvorevei? Hawana kuigwa notsika yakanaka baba. Ko tochitarisa jira dema tinoziva kuti munhu kana afa anoshandiswa fuko jena. Ndizvo rinogona kunge rairevei? Raireva kuti wasamuke wasamuke kureva kuti utema hwakangovhara kuvhara kuti wasamuke zvachose kufukatidza kuti mweya usamuke. Ndio zvinoreva jira dema izvozvo. Ko iwo mapatsi akabviswa aya tingati aishandiswei? Tisingazive kuti waishandise iwo ana rundu ndiwo anoziva kuti zvakazoshandisei. Hatina mbozizwawo kuti zvakaseenza sei asi pakufamba kwedu vanonzi hanze vane mvura here yaakagezesa Wanyamukuhu anayo futi yerundu wacho. Saka hatingapomera kuti ndirundu anazvo asi ndiye nyakuigazve. Kana pasina munhu akaviga toti dai akangoserasa panzeka. Saka akatoigwa wakazviita ndiwo. Chiri kumba kuti arambe kuuya kudzinza tichinzwisisa kuti chii ari kurambirei. Saka ndiwo kufa kwakaita Wanyamukuhu havana kufa nenzira yakanaka. Kubva patakabva tiri pakuiga mudzimai wacho hatombozivi kuti murume wacho aripi. Kana ikoko kwakanga uigwa ikoko handifungi kuti akambokuenda. Kuuya kwaakaita kuno kumusha kuno haana kana kutombotsika kuno kuti anzwisise kuti kuti akazonzwa kuti Wanyamukuhu makavabisa makawaisa kupi. Haana nanhasi zvakangomira zvakadaro. Mbatya ameno kuti akadziisa kupi. Dzatova 2 years mbatya dzomufi dzakangochengetwa. Unodzichengeterei? Unodzichengeterei mbatya dzomufi? Uda kuzodii nadzo? Ndio zvikuti shamisa zvekuti wari kuda kudii nadzo mbatya. Kana wakatengesa kana wakadzitengesa unongotaura kuti mwana wangu mbatya takaitei. Vanongotaura kuti mbatya takatengesa. Isi takangolindira kuti tinzwe kuti mbatya dziri kupi. Saka kuti tichizive kuti zviri kufamba sei zviri kudinzi 2 years dzatokwana dzakutenda dakaenda kuma 3 years. Tisingazive kuti mbatya dzakadinzi. Mbatya dzomufi dzinofanira kugoyiwa ka. Hama dzinofanira kutorwa chimwe chinhu. Ko kana wakadzishengeta iwe mutorwa mukadzi mutorwa haasi dzinza rokwedu. Ndio zvinofanira zvinotaura chiwano kuti mukadzi idzinza haasi dzinza mutorwa. Zvino mbatya dzachari kudzidii? Pakaipa. Isu tsika dzatinoziva toziva kuti kana pagadzwa mambo munyowani mutsva anotofanira kuchema uyo akafa. Basa rake mambo anopinda iyeyo. Nekuti wamapereka havana kuchemwa kana isi hatina kuwachema takangowatorawo kuti chingowaisa pai makuwa. Saka mambo anouya ndiye anotoita izvozvo. Saka anoziviswa sei mambo apo? Kuiswa anouya ndiye achaita ka? Saka danho racho rinoitwa sei asina kuchemwa mambo? Haapindeka pasina kuchemwa. Saka zvovati mupenyu. Mwana wake ndiye tirikudza kuti ndiye mambo. Nekuti hapapinde mambo pasina kuchemwa.
iye ali kuda umambo wacho ndi anthu titakutotaula kuna DA kuti ndikuda kupinda umambo ndikuda kuchema Nyamkoho uchitendera na DA akavuma kuti alright kana achiti alipo ya mamushore zviri kuna DA. Saka kana zvanzi ada kuchema iye munhu akafa kare kudaro zvinenge zvakufambiswa sei kuti ndakuda kugara chigaro vanenge vachida chigaro icho chokuti unochigara sei munhu asati achema unotofanira kutomuchema wamuchema mai ndipo uzoite wazogara chigaro. Saka zvinogadzirisika here izvi? Zvinogadzirisika. Anofanira kuti aita sei? Vanotofanira kugadzira kuti acheme mambo. Ichi chinodikanwa kuti pazonzi zvinongoitika parufu. Zvese zvinongoitika na parufu unotofanira kuti zviita. Zvinongoita pa kana munhu wafa. Muriwo kudya kwese ndokwako iwe. Apa munhu akaigwa kare. Saka zvinozoita kuti vachitanga dzedu dzazisikaite kuti mambo ataurwe kunzi mambo afa iye achiri mumochari endeni atibvumire kuisa mumochari mambo wakamutora wakamisa kumochari zvisiri tsika yechiwanhu. Mambo anofanira kutorwa nowadzinza woona kana wachida kumusasika kana wachida kungomufushira the same day uzotaura isi tinongotaura isi kuti kana kuti mambo abvakasha ndio zvaitwa kare mambo avhakacha asi vanhu vachiziva kuti mambo aitei ashaya ukozotochema paya kulidza ngoma kuti mambo ashaya vanhu vochiuya uchibata maoko zvinhu zvese izvo hapana zvakaitikwa nakwana Nyamkoho. Saka nanhasi takangomirawo kuti tichaona kuti chii isu takutomirira kuti iye alipo pachigaro akabata chigaro chababa kana afa ndokwakuzochema kuti mambo afa awa waenda wasira mwana ndiye akabata chigaro. Saka kana zvazvo kuti mwana afa ndio panozodzokerazve kuti ngatichemei mambo tisikazive kuti kuhurumende wakufambisa sei asi ndio mafambiro achaita nyaya iyoyo kuti hationi kuti pachana munhu achatora mumambo ipapo. Chirongwa chatakupai muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira dzimwe dzetsika dzinoteedzwa kana mambo achiradzikwa nekuda kwezvakaitika zvinoreva kuti mambo asati afa. Uyezve mwanakomana pachigaro zvinoreva kuti hapana mumwe mambo anokwanisa kugadzwa kusvikira iye afa pachemwa mambo. Liqiniso muri eZimbabwe kule sintu esilandelwayo nxa inkosi isithe yaswelakala okutshengisela ukuthi izinto zangikhona azithathwanga zihamjiswanga ngendlela okusho ukuthi inkosi isaphila ngezinye indlela. Umntana owathatha ubukhosi nxa ningakafi akusoze kugcotshwe enye inkosi njalo. Kwete zvamunogona kuita iminzo ukuthi neshamba akafa ndotora kaST kake azvisiri izvo zvokuti chera asisipo ndapinda samudzimai. Aiwa izvo zvinoita. Izvo zvinoita. Alright. Vachele. Kubuhlungu kakhulu okwayenzakalayo kwakhona muri eZimbabwe. Ngakho ke sebesikhuthaza ukuthi isintu sethu isiko lethu aliqhubeke phela lilandezelwa ngoba yindabuko yethu asingeke sikuchiye izinto esezenzakele emuva. Kumele silandele isintu sethu silandele amasiko ethu. Tsika dzinoda kuteedzwa uyezve ndo dzatinoteedzera ndokurarama kwedu isusu veganda dema. Ndo chirongwa chatanga tiinacho muri eZimbabwe. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukuba lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Shamba. Thadiwa Kutama Mandlovu wenu ospecial. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.
iwe makiwe mkaranga